Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinochinjamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu patadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makohwa akaipa mukomanashi ininiwo ndakapondesa garden boy naboss wepamba pandaishanda samaid kuCape Town. Iko zvino zvichipoko chake chinotondifonera. Makadi yenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti muge muchizoposta nyaya yangu pano padare, asi pamuchange mava kuposta apa ndinokumbirawo kuti munge muchizoposta makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi ane makore 33 years ekuberekwa, ndiri single mother, ndinogara muno mujoni muPretoria kunonzi kuHarankuwa. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai. Ndainge ndiri maid pamba peumwe muCongolese. Tainge tiri mamaid maviri pamba apa nekuti painge paine basa rainge rakawanda. Mumwe ainge ari single mother seni tese tainge tiri mazimba, kungoti iye ainge ari muNdebele, ndichamuti Notando zvanhasi chete, asi handiro zita rake repachitupa. Kugarden kwainge kuina mukoma ainge ari garden boy. Garden boy uyo ainge achibva kuMalawi. Ininiwo ndakatosvikawo aripo, ainge achitoshanda. Saka ainge achiita mabasa akati wandei, ainge achiita school run nekudriver mabosi edu kumaendesa kubasa. Garden boy uyu ndichamuti John, ainge ari mukomana wechidiki, ainge asati akamborora muupenyu hwake. John ainge achidiwa namadam boss vedu zvainge zvakanyanya, nekuti aiva smart plus aiva handsome plus ainge ari munhu uya anotumika. John waiti wakamuona achifamba wainge usingazvifungiri kuti ainge ari garden boy. Saka inini semunhu ainge asina murume ndakatanga ndichita tuma action twekuti John aone kuti ndiri kumuda, but iye ainge achitoratidza kuti ainge asingandioni. Munhu waainge ava kutoda ndiNotando nekuti ainge akanaka kundidarika pachimiro zveshuwa. Vaviri ava vainge vachienderana, but ini ndaida kuzama lake chete. Saka ndainge ndava kutoda kutoita zvechisimba nekuti mbuya vangu vakandichengeta, vaigara vakandiudza kuti chose chaunoda muupenyu hwako unofanira kunge uchirwira kuti chinge chichizova chako. Saka ndainge ndakazviudza kuti John ndewangu. Kunyangwe zvikadii ndakazama kumboshandisa mushonga wemudiwa wandainge ndakapiwa nambuya vangu kuti John, mushonga uyu wainge uri wekuti John ange achizondida, but ainge achitoratidza kuti ainge asina basa neni. Munhu ainge ari pamwoyo pake aiva Notando, but inini kutaura chokwadi ndakatadza kuzvigamuchira. Ndaitona sekunge ndainge ndatorohwa defeat. Saka ndainge ndava kuti ndikaona vachidanana ndaiona sekunge vanhu vari kutondivhairira. Ndaibva ndawedzera kutonzwa godo nekuti ndainge ndaona kuti matricks angu nemushonga yangu zvaramba kushanda. I think John ainge akagadzirwa chete. Ndakazotoguma ndatoona sekunge vanhu vekuMalawi havadi kushandisirwa mushonga nekuti vanenge vakatobikwa nechekare. Ndipo pandakazoronga zano rekugadzira chimbambaira chekunyepa chandainge ndava kungoda ndechekuti John ange achidzingwa basa abve kana vachizodanana ndinenge ndisisavaoni asi handina kuziva kuti pfungwa dzangu dzainge dzakaipa, kwainge kuri kurongera munhu rufu. Zvandakaita mukomanashi ndezvekuti ndakaita makuhwa anourayisa ndichiti ndiri kuda kupfidzisa John naNotando. Ndakaenda kuna boss ndiine mashoko, asi pandakaenda ndainge ndiine mashoko ekunyepa. Mashoko aya ainge ari ekuti John ari kudanana nemukadzi wenyu. Ndakabva ndatotaura ndikatora nemamwe maV11 ekunyepa ndichida kuti nyaya ingokora muto. Saka bosi vedu vakabva vaoverreacta, vakarongera timu yavo yakauya kuzotora John akaendwa naye. Haana kuzodzoka. Mainge muri muna 2018 pandakaita zvinhu izvi. Hapana akaziva kuti ndini ndainge ndaita makuhwa nekuti madam boss vakabva vatorambana naboss nekuda kweguhwa randainge ndaita.
basa rangu rakabva ratoperawo nekuti ndainge ndakapindira rekugadzirira vana vachienda kuchikoro. Saka ndainge ndava kushayiwa kuti ndainge ndapindwa nemweya rudzi rwekuti ndakapisa munda wandainge ndichidya chibage. Saka ndakazongotanga kungorarama hangu upenyu hwekiya mucape town imomo, but life yainge yakaoma. Ndizvo zvakaitika kuti ndinge ndichizotama ndichiuya kuno kudhuze muPretoria mandiri kugara. Kuno kuPretoria ndiri kushanda murestaurant yomwe mukula, but life yacho mukoma yakangooma, yangova hand to mouth. Saka chaita kuti ndige ndichiuya panapa mukoma ndechekuti nyaya iyi yakura nekuti John ava kundimukira mweya wengozi. Ndakatanga ndichiita zvekurota, ndairota hope ndichimhanyisiwa nezvigure, kuzoguma ndava kurota iye John achinditi wakandiurayisa uchida kuita murora wekumba kwedu. Zvino inini handina kufa, ndiri mupenyu, ndava kugara kuMalawi muLilongwe. Saka ndinoda kuti unge uchizouya tigare tose kuno kumba kwedu. Saka iye zvino zvidambudziko ravapo mukoma ndiri kuti John anofona chero pakati peusiku, kunyangwe ndikachinja line ndinozongoona afona, kunyangwe foni yangu yakadzima anofona. Saka ndainge ndiine mukomana wekumusha wandanga ndichichaya naye mapoto. Imba yacho yakatosvika pakutoparara. Takatorambana nenyaya yaJohn nekuti anondifonera everyday. Paari kufona ari kuti anoda kuti ndiuye kumusha kwake kuMalawi, kunyangwe ndakachinja namba dzangu anongofona. Saka ndauyawo panapa padare ndiri kutsvakawo muprofita anokwanisa kundibatsira panyaya yangu mukoma, nekuti zvinhu zvakandiomera, handisi kuenda kubasa. Murume ainge achibhadhara mari yerenti ndiye akabva mukuenda. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, yeah, pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Pane munyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Saka ndichaiverenga nyaya iyi ndisingazotauri mazita evanhu. Pane nyaya yandakatumidzirwa vainge vakanyora mazita evanhu. Saka regai ndikuverengerei nyaya yacho. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakakurirawo muchechi yeXYZ. Chechi iyi vazhinji venyu munoiziva nekuti ichechi yekuti haina kana chipomedzero. Vazhinji vanongoivenga hayo chechi yacho nekuda kwekuti vanhu vazhinji vane mari vanoenda kuchechi ikoko, asi inhau yekuti kuchechi XYZ kunokurudzirwa kuti munge muchiita mishando yemibato yemaoko, nekuda kwekuti XYZ ndizvo zvaakasiya adzidzisa vatendi vemuchechi, kuitira kuti munge muchizovawo nevanhu vanenge vaine mari dzavo. Saka kana uri munhu wekuti unenge usati wajaira zvinoitika muchechi uye zvekare nedoctrine, ukapinda muchechi ukaona vanhu vachidonata mari, unobva wafungidzira kuti vanhu vari kudyiwa mari. Kwete, muchechi mutori nevanhu vamwe vanenge vatori nemari dzakawandisa, zvekuti mari idzodzo dzavanenge vachidonata inenge iri about 1% yemari yavanenge vakapiwa mablessings naMwari. Vazhinji vacho vakatotanga vari varombo, vazhinji vakatotanga vasingatogoni kana kutochitaura chirungu, vakaita seni. Saka takakurirawo muchechi imomo. Ndokubva ndachizoenda kuBible school. Ndakaenda kuXYZ kuHarare Bible School. Ndiriko kuBible school mukoma ndopandakasangana netemptation, nekuti paXYZ Bible School panototambira masatanist. I was then approached by a Satanist. Mukadzi uyu ainge akanaka, aiwanzokuuya ikoko kuXYZ patainge tiri kuBible school, achingoitawo sekunge anenge achingouyawo kuchechi. Ainge aine motikari yake yainge yakanaka, uye zvekare ainge ari very friendly with anyone. Ininiwo I came from a very poor background. Saka akabva achizoti one day ainge achida kupota achindipawo mapeace job. I was so grateful nekuti ndainge ndiri munhu ainge achitotambudzika. Vabereki vangu vaingoshingirira nekunamata kuti ndinge ndichikwanisa kuzopedza zvidzidzo zvangu as a pastor. Saka
ndakabva ndachizotanga kumuitira mapeace jobs mukadzi uyu ainge achigara kuXYZ. Mukadzi uyu ndainge ndisina kuziva kuti ainge ari musatanist. Nekufamba kwenguva akatanga kundisedusa. Ainge aine murume wake he was a general in the army. Vaiva nemari yainge ichityisa, vaibata macontracts muhurumende. Murume wacho ainge akandigamuchira kuti ndinopota ndichiita mapeace jobs pamba pake. Nerimwe zuva ndakatobva kuXYZ kuBible school uko kwatainge tichidzidza ndokubva ndati ndiri kuenda kupeace job. Mwari vainge vachida kutondichengetedza musi wacho iwoyo because ndine umwe musikana uyo ainge ari crush yangu. Ininiwo ndainge ndichimuda but tainge tichingonyarana uye zvekare doctrine yechechi yainge ichiti munotanga maenda kuvakuru vechechi kana muchida kuita zvekudanana. And nekuda kwekuti ininiwo background yangu ndakaona kuti ndaikwanisa kuzozviremedza kuti ndava kutanga kuita zvevasikana. Saka akati ainge achida kundiperekedza but ndakaramba ndikabva ndati hazviiti kuti musikana uyu anga achindiperekedza because mari yacho yekuti ndinge ndichizomukwidza kombi, mari yacho ndainge ndisingakwanisi kuiwana. Ndakangokwira kombi ndiri ndega ndokubva ndachizoenda kumba kwemukadzi uyauya. Ndasvikako ndakawana murume wacho asipo, ainge ari ega. Akabva anditi ainge achida kundipa peace job rekuti ndige ndichipinda muceiling, ndinge ndichicleana muceiling. Saka ndakabva ndachizopinda muceiling ndikatanga kucleana. Ndakasangana nedehenya remunhu, ndikasangana zvekare nemabhonzo emunhu ainge ari muceiling apo pandainge ndava kuda kunopedza, uye zvekare nemamwe machira egold, machira ered, machira akangosiyana siyana. Ndakaburuka ndichibvunda. Pandakaburuka ndo pandakabva ndachizoona kuti ainge akavhura door rake remubedroom. Ndichingoburuka chete akabva anditi uya ndakuisira mvura yekugeza mutabhu. Ndakati zvinoita here kuti ndige ndichizoya kuzogeza imomo. Regai ndinge ndichishandisa hangu toilet yekuBoy Sky nekuti ndokwa ndaiwanzokuenda kunogeza ikoko kana ndapedza. Akabva anditi uya mhani, ndo kune mari yako kunoku, inini ndiri kutemwa nemusoro, saka kana usingakwanisi kupinda zvinoreva kuti inini handikwanisi kuti ndinge ndichizokupa mari. Saka ndakabva ndangobatwa hangu nezvivindi and I was tempted already nekuti ainge atogara atondiitira maactions throughout the day zvekuti ndainge ndatozviona kuti ainge achida kuti tinge tichirara tose. Ndakapinda mubedroom ndokubva ndaona kuti ainge akarara pabed. Ndokubva amuka akabva anditi uya, akabva achizoenda neni kubathroom. Ndokubva ndatanga kugeza. Akanditarisa akagumisirawo apinda mutabhu. Pakazoitika zvakawanda ndokutanga kufambidzana kwedu, but pandakada kuti ndige ndichimubvunza kuti maiwe kwamadehenya awo andaona muceiling nemabhonzo emunhu zviri kumbofamba sei nemachira akasiyana siyana. Akabva angofuridzira kufesi kwangu, akandifuridzira kufesi kwangu mukomanashi. Ndokubva ndatongokanganwa nezvazvo. Ndaiti pose pandinenge ndava kufunga nezvazvo kuti asi ndakaona maskeleton mumba memukadzi uyauya, ndaibva ndangokanganwa nezvake. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoona vision. Ndakatanga kuona mavisions ndiriko kuXYZ kuBible school akasiyana siyana. Chandainge ndisingachazivi ndechekuti mavision ose awa andainge ndichiona ainge ari mavision awo ainge achibva kuna Satani, ainge asiri mavision ainge achibva kuna Mwari. Mufunge zvenyu mukomanashi. Saka nekufamba kwenguva mukadzi uyu akazosvika pakundibudira pachena. Akabva anditi unozviziva here kuti chechi iyi XYZ ine masatanist akawanda, but iye akati masatanist awa vanenge vari masleeper cells. Akandiexplainira akati sleeper cells zvinoreva kuti you are an agent. Dzimwe nguva unenge usingatozvizivi kuti you are an agent, asi unozongoitwa zvokungodaidzwa nerimwe zuva obva wangodaidzwa, obva wangoudzwa kuti uri kufanira kuti unge uchisadzikisa mission yako. Akabva ati nekuda kwekuti chechi iyi yakakura uye zvekare mukuru wayo iye ainge asina zvitadzo pamberi paMwari, vainge vachida kuti vainge vachizoodza church from the inside. Ndokusaka vainge vachitambira ikoko kuXYZ kuBible school nekuti vakaona kuti kana vakabata
mapastors awa anenge achiri echidiki vakamabata kana vakamaita masleeper agent, nekufamba kwenguva vanozosvika pakuparadza church, nekuti church inofanira kuti inge ichizoparara. Church haisi kufanira kuti inge ichizolasta forever. Ndo zvandakaudzwa izvozvo ndikatanga kunzwisisa kuti ndokusaka church yainge yakavengwa chaizvo nevamwe vanhu vekunze, asi church yainge isina hayo zvipomedzerwa. Of course vanhu vanopota vachiita mamistakes muchurch, but above it all church yainge iine umwari mukati, saka ivo vainge vachida kuparadza church. Akanditi I was very lucky, akandiratidza vision rezvainge zvichazoitika. Mkomanashe, I was going to get married to that girl who was my crush, and we were going to be stationed kumarozeva. Ndakaona kuti upenyu hwatainge tichazorarama semapasta vainge vari stationed kumarozeva hwainge huri upenyu hwainge hwakaoma, uye zvekare ndakaona kuti mari chaiyo kuzoiwana kwedu zvainge zvichazototitorerawo nguva kuti tinge tichizonzi tava kuraramawo a comfortable life. Akabva anditi minduro yaMwari inononoka kuuya ende inozotouya watova pedyo nekufa. Ndo zvauri kuda here? Because muvision raakandiratidza inini nemusikana kana kwanga kuri kunzi ndainge ndichazomuroora, tainge tichazotoitawo a financial breakthrough. Inini ndava ne50 something, iyewo ava kuma 40 something years. Ndo patainge tichazoita a spiritual and financial breakthrough. Akabva anditi is this what you want? Ndikati kwete, ini ndinoda kuti ndige ndichienjoyawo mari. Akabva anditi come to the other side. Akandiudza kuti iye ainge ari musatanist. She was also recruited neumwe murume uyo waakafambidzana naye, waakasangana naye ari kuvacation kuTanzania. Akabva achizomujoinisa Satanism, although she was already married, but ainge achingoitawo zvedating achidanana nevarume vakawanda nembinga imwe yakazoenda naye kuvacation kuTanzania. Ariko kuvacation nembinga yake ndopa akabva achizosangana nemusatanist kwekunigeria waakazorara naye. Akabva achizomuudza kuti he was a Satanist and he was on a mission muTanzania. Ainge achida kuti naiyewo ange achizova a satanic woman, an agent muZimbabwe. Ndakabvuma mukoma. Kubva ipapo ndopandakatanga kuitawo mari. Akabva achizoti ainge achazotaura nemurume wake. Murume wake was an innocent person because ainge asingatozvizivi kuti mukadzi wangu iye she is a Satanist. Saka ndainge ndava kushanda ende ndakatotengerwa laptop. Basa rangu rainge ringoriwo basa ringotiwo, but I kept on going to school. Then ndichipiwa mari ndikasvika pakutenga motikari. Nekuda kwemari yandainge ndava nayo, ndakanzi mission yangu yainge iri yekuti ndige ndichirara nevakadzi, the majority yevakadzi avo vatainge tiinavo ipapo paBible school paXYZ. Nekuda kwekuti ndainge ndiine mari, ndingangoti ndakarara nevakadzi about 60%. Saka vakadzi vose ava vandakarara navo, whether vainge vari married kana kuti vainge vari single, ivo vose vandakarara navo ndakabva ndachizokanganisa mission yavo. They ended up being pastors, but zvezita chete. Asi I had already used them and I had stolen their souls and sold their soul to the devil, because vose ndakaita chivi navo cheupombwe ende havana kuzoreurura. Vakangotanga kungopretenda as if they are still good Christians, but deep down vainge vava kutozviziva kuti vari kurarama vari muzvivi. Ndaidanana nevasikana vakawanda uye zvekare nevamwe vechikadzi vainge vachitidzidzisa kuri kutovaodzawo kuti naivowo vange vachizova mapofu anenge achidzidzisa mamwe mapofu. Ndo mission yangu yekutanga iyoyo. Saka ndakazongoramba ndiri muchechi ndokubva ndachizobuda hangu muchechi. Asi ndiri muchechi kudaro ndairara nevasikana mayuthi uye zvekare nevamwe vakadzi vemuchechi ndichita navo choupombwe. Ndokutokanganisa kwandainge ndichitoitawo chechi. I was then moved, ndikabva ndachizobva muZimbabwe ndikabva ndachizouya kunoku kuUK, uko kwatakaunzwa muna 2008. Takaunzwa kuno nekuda kwekuti tainge tiine zvatainge takanzi taifanira kuti tinge tichizoita, kuti tinge tichizomirira kuzoita. Ndakazotoshamisika ndikaona kuti yazvechokwadi zvinenge zvakatorongwa
munyika yemweya, nekuti vari kumweya vanotoona. Takaunzwa kuno kudhara kuti tinge tichizogadzirira kuuya kwainge kuchazoita mamwe mazimbabweni. Ngomanachi takatanga kuita marituals ekuti mazimbabweni ose ainge achazouya kunoku vange vachizotevererwa uyo kwavanoti mweya wenzvimbo. Hapana kana mweya wenzvimbo uripo, asi takatomutsa madhimoni tikareverera mwana wose akazvarwa muZimbabwe ainge achazouya kunoku kuti ange achizotevererwa nemweya, kunyange vachizoti mweya wenzvimbo. Ndokusaka kuno kusina mamarriages anolasta, munobva mose uye zvekare muchabva mose. We declared and I still declare to this very day, nekuti life yangu it depends on those declarations that we make. So kazhinji tinoti kana tiine marituals atinenge tichiita tinoti we declare and we decree kuti wose anouya kuno aine murume wake, murume wose anouya kuno aine mukadzi wake. Marriage inofanira kuti inge ichizoparara. Vana vavo vanofanira kuti vange vachizokura vasina vabereki vanenge vari panzvimbo imwe chete, nekuti tinenge tichida kuti vange vachizoya kukingdom kwedu, nekuti vana kana vakazokura vana vasiri pamwe chete vanogumisidzira vava kuita zvemadrugs, ende ikoko ndokwatinenge tichida kuti tinge tichizovawana, tinge tichizokwanisa kuzovajoinisawo satanism. So we always declare and decree kuti wose anenge akabva kuZimbabwe anofanira kuti ange achizongowana zvikonzero zvokuti ange achiputsa marriage yake. And I'm stationed here kunoku kuUK. Kunoku kuri easy nekuti vatendi vazhinji vari kuno they are very lukewarm, vanoshanda ende vanozviziva kuti kushanda kwavanenge vachiita as long as vachishanda zvasiyana nekuAfrica kwekuti munhu anenge achitorilayawo paminamato yake kana kuti paminamato yavamwe vekuchechi kuitira kuti ange achizoitawo mabreakthrough. kuZimbabwe sadza chairo chairo, munhu kutoti ange achitonzi akwanisawo kubika sadza karipakura, vamwe vanotokwanisa kutoriwana sadza nekuda kweminamato yavo, especially vanenge vachiri muXYZ church. Asi vari kuno kuna munhu angamboswera achinamatira sadza nekuti it is an obvious case. Vanenge vakatodarika chidanho ichocho chekuti vanonamatawo kuna Mwari vachiti Mwari dai matipawo zvokudya zvedu zvakatifanira muzuva ranhasi. Saka maChristians ndikangoti the majority yamaChristians vari kuno they are lukewarm, and kunoku we feel very comfortable in church. Unoti ukaenda kuchechi hapana paunombonzwa kana uchitsva, unenge uchazonzwa kuti muno muchechi mandiri makazara vanhu vari lukewarm vanongouya kuchechi kuti vange vachizongorakidza vamwe muchechi kuti isusu tine zvikwanisiro. Ndiyo mission yangu yandiinayo. I've not yet returned back home in a very long time, but pandainge ndichiri kuZim ndirimo muchechi yedu yeXYZ chechi iyo yomukoma, ndaiti ndirimo muchechi ndainzwa kutsva kukurura bhachi kuita sekunge ndichakurura hembe dzose kana vanhu vakatanga kunamata. Ndaizotodisturba vanhu mukomanashi, ndaizongotora mike paya pekuti tinenge tava kuita deep worship, ndobva ndatanga kunamata ndichinamata nendimi, asi ndimi idzi indimi dzemadhimoni. Saka vazhinji vaindoona sekunge ndiri munhu ari very close kuna Mwari. Vazhinji vaizoteerera ndichinamata nendimi, asi ndinenge ndichitodzimura moto unenge wava kubvira muchechi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vainge vakanyora mazita akati one day, saka ndanga ndichiedza kuti ndinge ndichiavoida kutaura mazita. Hanzi vakajoina satanism pavainge vari kuBible school. Bible school irimo muHarare, uye zvekare hanzi ichechi isina zvipomedzero nekuda kwekuti vacho vakatanga nechechi they were very close to God kusvika vachizofa. Hanzi vainge vasina zvipomedzero zvainge zviri pavari, saka he was fighting against the devil and the devil was fighting against him. Saka hanzi to destroy a church you can only destroy it from the inside, not from the outside. Saka hanzi ikoko kuBible school hanzi kunototambira masatanist akawanda, nekuti vanenge vachida kuti mayouth
vange vachijoina satanism, mayouth pastors vajoine satanism, vakwanise kudestroya chechi yacho from the inside. Hanzi vakaenda kuUK kudhara zvese zvemaNS 8 izvi zvisati zvatombovako, vakamirira nguva. Hanzi tainge tisingatozivi kutoti painge pachazova nenguva yekuti there were a lot of Zimbabweans that would flock to the United Kingdom, asi vaingoita madeclaration avo ekuti wose achabva kuZimbabwe nemurume wake, hanzi we declare and decree kuti marriage inoparara. Wose murume achabva kuZimbabwe nemukadzi wake, we declare and decree kuti marriage inoparara. Strange things indeed they do happen in this world. Ichokwadi here vari kuUK kuti imimi hamuchaite minamato semimwe minamato yamaita muchiri kunoko kuAfrica, yekuti kunyange sadza chairo kuti unge uchikwanisa kubika sadza, kupakura sadza kunzi wadya on that day, hanzi vamwe venyu maitoita minamato. Asi zvamava ikoko kumhiri kwemakungwa, there is no need yekuti unonzi unoswera uchinamatira sadza. Ndokusaka mukoma ava vari kuti vazhinji venyu munongoenda kuchechi but hanzi muri lukewarm muchechi imomo, hanzi tinotofila very comfortable nekuti munenge musingaendi kuchechi kunonamata asi munoenda kuchechi kungonoratidza zvishandwa. Ichokwadi here nai vari kuUK? Let us talk about this in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.